you helped a lot. But behind your help, you are also, you are persecuting us. That's persecution. Because matibatsira zuva ratiri kubva kuleya mwana to rest hapana kana hours akawanda. Zvanga zviri genuine here? Yes, I think it was genuine pazvakaitwa, but now I can't understand you, and I don't understand you, and I don't think you are makamira the will of every Zimbabwean. It's not the will of every Zimbabwean for you to persecute us as you are doing. Please give us space. If you want any explanation, at least maybe a day or so, you come to us. We want to know this and that. You have persecuted us on social media. That's fine. But on the very day you took Bonovika mwana, guys, and struggles with society. Kana kutenda kwacho kunobva kwazoshaya meaning. And pamwe pacho tikwanise express our thanks. And it because Ruth akafa kangani. Some were saying akafa last week, akafa this time, at that time. Saka, is this genuine? I've seen you. I've seen this Felix. I've seen you on social media, and many other people. I've seen you on social media. And this kuti makaita basa. But panirime basa ramunoita mozoita kunge zvisina basa. Matadza kungoti respect akuti nhasi mwana wedu avigwa. Mongoti po that respect. I'm not happy. Alright, I'm not happy. But patasvika panapa atinongosvika chete tanatsoshandisa procedure is procedure to those seprocedure yakamboshandiswa kukumbirwa. Tiri kunzwisisa, ndiri kutaura kuti zvekutaura ndanzwa that lady ini ndazongouya ndanzwa kunzi ekokeshi chichi sei muri kungomhanyira kuda kuziva zvemari. Vanhu vari kubva kunovigawo. Ruth is not a dog that we have buried and forgot about. I'm not happy, guys. Haina nchadi kutaura nemi. Ndaneta nazvo social media takaona enough. Sei musina that human thing yekupa vanhu time. Ipapo pari kunzwika mama yanga iripo ndeyekuti nyaya iyi pana mukoma wambotaura vachiti zita redu rakatamishwa, saka tatingoti yanga iti as a family yanga iri opportunity yekuti muzvitaurire, nekuti already muri kutaura nyaya yekupersecutwa, nekuti kana information mukuzvati mai Ruth pati kutaura izvozvizva. She's so much disturbed. She's not happy. She's even afraid of you guys. Iwe ndogara chikona pakawanda uchitaura unobhotaura sense kakawanda, but handisi kuziva kuti matadza kubatsirana here. Sense yachona ndiyo yekutoti pasocial media unoona kuti kuipa kwesocial media pasocial media pacho ndimukuisa ndozvimwe chete kuti isusu kutotorawo time yedu tichiuya inyaya yelove naRuth number 1. Number 2 inyaya yekutoda kutoti zita iroro riri kuumburudzwa. Murikuona zita iroro riri kuumburudzwa zvinototibata. Tine mazita murikuona bandira hakusoti tingauye takadai tiuye tizita ringosviba. Many people have got names guys. Ndizvozvo zvangofana nekupoti mama. Munhu anogona kuenda kupotika onzi is charged with murder, but anodzokera to the same court obva anzi chi has been acquitted. But tiri kungotaura chiri kungochango chasinondibata mushe. Tiri kubva kugraveyard. Bedu muri kufunga kuti tanga tangofushira imbuka tikapedzera. We can't be discussing these issues like today. Ndaifunga kuti zvakanakira kuti nhasika ndo pane vanhu mangwana tikazota kuenda kuna uyu ndikuda kutaura Felix ndo patataura kuti iwo you think kuti isusuka tisaviga imbwa yedu. It's not a dog. We loved that girl. And this is Felix. Uncle. Okay. Murwana kuti makuti pamazita sorry. Ndoza kava emotional na mama avasima journalists. Vanhu vanoita upenyu hwavo vachitozvitsvagirawo kana nyaya dzavo nechi vachiita zvavari kuita. But kuna Joy ngataure mari yake yakabvisa timupe. Joy asi journalist. Asi tsaku yake yakabvisa Joy timudzosera. Joy nofunga urunzwa. Iwe Joy ka. Kutaura na anti Juju. Iwe mu Juju no anti Juju. Tuda yako iwewe chaiyo. Because uri kurwadziwa neyako.
we want to give you back your money because yako iri kukurwadza. Tozotaura nenyika yese asi iwe wadzosera yako. Alright, todzokera kuna Felix. Mambo ndinongedzera mukati Felix. Ayo toda titotaura zva Felix. Moda kuti Felix. Felix ndirikunguti Felix akafamba nemunhasiri. Alright. Munhu akafamba naye anomanya. Alright. Because Felix was trying to talk sense. Alright. All the time hapana chandakakota chiri nyatso chiri bed. But Joya tatovhura doketi. Madoketi anovhurwa achivharwa manimi. Alright. Mazvinzwa? Anovhurwa achivharwa hazvityise. Even going to court today, no one is worried. As long as you have got your own facts dzakakwana. Hakungosungi vanhu vasina mhosva. After all tosungirwa here kuti takabatsirwa. Zimbabwe, come on. Come on Zimbabwe. Saka pane vachaita mukana yekuenda here kunokumbira zvakare rubatsiro kana uchiti wapiwa rubatsiro wotanga kupersecute. You know, murikuona pamusha pedu panapa. It's just a simple home. And mukaona madhara ari panapa. Mukatarisa mukaita matsotsi here. Ini nhasi ndarwadziwe. And maona kuti mazvichenwa. Handima tiona zvamaichitoramba kutotaura muchiti imimi so ndo I think shoko guru ranga rakamirirwa NeSocial media because sometimes mozoti chakaipira sai kunyarara dzimwe dzenguva ka vanhu vanongonyora nekutaura isusu mungaone murona vese vanhu vari pana we are registered neZMC zvekuti ndosaka tauya asi dai tangoti tiri kumba tisina kuconfirma takangogara nekafoni kangu ndotongonyora plus moza chimwe chikurwadza Ruth akafa Ruth ashaika zvataita mumba medu tichichema mwana wedu takatozviona zvacho pasocial media. Ngati respectane social media yakanaka but pamwe pacho ngati respectewo privacy yevamwe. Hazvina zvakatorwa tisingazive tongozviona zvakandwa pasocial media. Who can be happy about that? Kana ndimiwo imimi mungona zvangokandwa zvakanaka here izvozvo. So pakatanga Ruth kuzoita worse kurwara akatanga atoona zvakandwa pasocial media about her, then utano hwake hwakatanga kudzikira because aiona she had a phone all the time zvirikukandwa pasocial media achiona. Saka tiri kutoti makato vesocial media vakabatsiridza handiti vakabatsiridza because imagine ndiri kurwara ndiri kuona zvitaurwa pasocial media ndine hunhu hwandinofanira kunyarwa nawo ndine respect yandotarisira ndakungotaurwa pasocial media ndiri kungotaurwa pasocial media apo ndiri kurwara ndopakazoita stroke yekupedzesera because akange asafa a lot from the social media. Ngona saka guys, at times you do good things, at times you do bad things. But at the same time we say thanks to Zimbabwe. Yeah, it's not 10. All right. Thank you, mother. Thank you. As we reflect. Sparks Record.